Sungura musician Mike Ngwazi onyora mashoko ekuchema former band member wake anova Barnabas Mandipota kana kuti Soft Box ari pamwe chete nemamwe mamusician emunyika yeZimbabwe. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks vatinobata nhau dzinenge dzichitepenyurwa munyika yedu yeZimbabwe, tichizivisa kuti kana pane vachangosvika pano paHarare Networks ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification bell kuti patinoisa nhau dzinenge dzichitenderera unova uri mukana wekuti mugowana nhau dzinenge dzichitenderera munyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata mashoko ari kutenderedzwa achiziviswa munyika yeZimbabwe, apo masungura musician akasiyana-siyana anosanganisira akashanda naBarnabas anova Mike Ngwazi anova akashanda naBarnabas paayimbove ari drama airidza madrums kubhendi renjanja raMike Ngwazi. So vaMike Ngwazi vonyora mashoko enyaradzo vachinyaradza mhuri yaBarnabas Mandipota, apo pavanyora vachiti zororai murugare Barnabas Mandipota, dai Mwari vanyaradza mhuri yasiyiwa kumashure, rest in peace. Ndo mashoko anyorwa naMike Ngwazi anova atenderedzwa achiziviswa muruzhinji rwenyika yeZimbabwe, pachisanganisira zvakare Sulumani Chimbetu anyora zvakare mashoko achiti we join the rest of the musician industry in mourning the death of Barnabas Mandipota. To his family, Mudara Alec Macheson, the orchestra mberi kwazvo team into tinoti nyaradzwai panguva yakaoma kudai. Ndo mashoko anyorwa nemasungura musician. Tichidzoka kuna vaMike Ngwazi, ndivo vakanyanya kushanda naBarnabas asi mukuseparatana kwavo yanga iri nhau yekuti vakatadza kuwirirana mumashoko anoziviswa kunzi ainzi ashandisa mari yaifanirwa iri yemapasipoti akaidya, zvakaita kuti vagoseparatana achizoenda kunobata kubhendi ravaAlec Macheso. Asi nhau iyi veruzhinji voti ari kubhendi ravaMike Ngwazi aiva ari munhu aifarirwa zvakanyanya, ende zvakare ndiwo mafariro aiitwa kubhendi ravaAlec Macheso. Dzinova dziri nhau dzataiva tichikuzivisai kuti Mike Ngwazi onyora mashoko ekubata maoko kumhuri yaBarnabas Mandipota uyo akashayika nekuda kwekurwadziwa nezino. Ndidzo news dzataiva takabata pano paHarare Networks patinouya nenhau.